nanhasi muchipo vasikana. Hayi. Hamuna kuzombochinja wani. Zviri kuita. Ichi ndo chasara chigubu chemafuta. Unosekeshi. MaTwins. Kwa basi mabva kugaisa. Mabva kugaisa. Wakutopera. Koko. Apa mamuchita sei? Mubhedha mukati memubhedha nevasikana MaTwins. Konde mwana mosara muchichinja zvenyu. Hamusati machinja wananasi. Aihwa utaenda uko. Kupi? Kempreso, atenga mo kempreso. Uchautora lini? Mai tatenga mo kempreso. Saka pakana mvenda kudonha imba. Hayi ndo. Saka makazochinja moyo here kuti mumwe mutunzi aende kwade pashi. Makazochinja moyo here kuti moda kuvakigwa kana kuti kuiti. Apa mongo pone kuzara pakashama wala apa. Hamusati machinja wani. Chinja moyo. Kera kusa mawindow wosho. Zvese zvinotakateka zvese. Chipi? Zvokuvakisa. Zvese taiteka kutangamira sisi kaza zvino. Zvese taiteka kwempreso. Zvese mawindow zvese. Tukaza zvino. Moda kudi. Wakaimba hombe chai. Ari pomwe shiwa mwangu ari pomwe. MaTwins uyakuno. Ndara chikwadi. Ndazokuona kuti ndinzwe kuti makuda imba kuti amusati makuida ndiye kuzokubatsirai. Aihwa. Ini ndobva ndati vakomana vandikakwanisa kuti ndizodarika nekugokwe. Shuviro yangu ndeyekuti nyangwe tikati tidzokere ikokoko ndione kuti ndingambovaona zvakare ndione kuti vari kugara sei. Mwoyo wangu wanga wachimpaigwadza ndibodi kurevera ndima. But MaTwins ndisi kufarira zvandiri kuona. Ukachigwara chizve ukabatwa malaria ukaenda kuchipatara. Ukapuwa mapirizi. Ndisi kuzvifarira ini. Shuwa. Ungona usina undisuwa here. Zvishuwa ndihoma. Wangupuwa usi kundisuwa here samwari Twins. Saka ndobva ndati tirege ndigoti ndikawana mukana ndoinda kunodi kunoona kuti yatinha nekudai ifeni kunoona MaTwins ndive uya sorry nditambotora neMaTwins uya zviri sei uya ndimona sei kuri sei uya MaTwins angu muri sei kuri sei omuchandizive apa pakati dai mozvada bhepi here ndichikufungai guys MaTwins muri sei ndimi zvei MaTwins uri sei kwasimba zveiwe ndimorose uri sei kurova kudai ndakutsvakai kubva makuseni mamuripo mamaendepipo kuiwe kumusoro wokuita sei mazoni uri kudzikira bhodhi nda asi kubva zvitina asi muri bo basa rabo ndakufungai tabva kuengland imba yanazodonheri timopindere pindei ndakuona kuti todzoka here kana ndoita sei ndauya ndakanangana ne saka ndichabotorawo MaTwins angu arwe makadenyi wokuri kugocha wokutoini wokubva kupi kuzvitina wakubva kupasa uraiti wokuhove touya here kuhove uya kuna mhanyiwe ndatotengwa nevanhu matotengesa chiuya todi MaTwins auto makazoimprova here pakuti kudi ndo kitchen yenyu iyai nanhasi muchipo vasikana. Hamuna kuzombochinja wani. Zviri kuita. Ichi ndo chasara chigubu chemafuta. Unosekeshi. MaTwins. Kwa basi mabva kugaisa. Mabva kugaisa. Wakutopera. Koko. Apa mamuchita sei? Mubhedha mukati memubhedha nevasikana MaTwins. Konde mwana mosara muchichinja zvenyu. Hamusati machinja wananasi. Aihwa utaenda uko. Kupi? Kempreso, atenga mo kempreso. Uchautora lini? Mai tatenga mo kempreso. Saka pakana mvenda kudonha imba. Hayi ndo. Saka makazochinja moyo here kuti mumwe mutunzi aende kwade pashi.
makazochinja moyo here kuti moda kuvakigwa kana kuti kuiti apa mongo fana kuzara pakashama ore apa hamusati machinja wani ekera kusa mawindowozvo zvese ndinotakateka zvese chipi zvokuvakisa zvese taiteka tangomira tiite kanza zvichiri zvese taiteka kwemurezi zvese mawindo zvese tikanza zvichiri nako moda kudii vakaimba hombe chai aripo mushiwa mwangu aripo mutwinzi weakuno zvarachokwadi ndazokuona kuti ndinzweone kuti makudaimba kuti hamusati makuida ndiuye kuzokubatsirai aiwa zvitina zviripi zvakakwanywa iwe mutwinzi ure ndinoda kuti ndione kuti ndiuye kuzokupushai imba itwe zvitina zvinenge zvapera here pandouya ayo tianotikukani mane zvingani tinotanga kwa kanyai zvitina handikanyai zvitina toda guys these guys inini ndavadzokera ndomene these guys ndati regai ndindovaona moziva kuti ndakakufungai kubva rini ndandiri kwachiviko tachivakira vanhu vanga vachigara mudzimba dzematanda ini ndobva ndati vakomana vandikakwanisa kuti ndizodarika nekugokwe shuviro yangu ndeyekuti nyangwe tikati tidzokere ikokoko ndione kuti ndingambovaona zvakare ndione kuti vari kugara sei mwoyo wangu wanga wachimbaigwadza ndibodi kurevera nhema but mutwinzi ndisi kufarira zvandiri kuona ungachigwara chizve ukabatwa malaria ukaenda kuchipatara ukapuwa mapirisi handisi kuzvifarira ini shuwa ungoona usina kundisuwa here wangupuwa usi kundisuwa here samwari saka ndobva ndati tirege ndigoti ndikawana mukana ndoinda kunodii kunoona mini kuti yatinhane kudai oifeni kunoona matwins ndivabvunza kuti matwins ndouye here ndokubatsirai kuti tiite sei munge mune pakandichitarira kuno zvemutwins ndokwanisa ndada kuona kuti apa pavachiri kugara pakaita sei mwoyo wangu wakandibata kuti achokwadi so that ndouya asi ndada kuti muite zvitina handiti itai zvitina zvokuti zvinokwana 2 bedrooms handika maita zvitina zvinokwana 2 bedrooms zvitoita kitchen handiti netoilet ndouya handiti saka ndokupai mwedzi iyi ndichibva kunoku ndoda kumboenda kuzhombi imi ndakupai mwedzi handika ndichatuma munhu wekuti apota achiona kuti zvitina zvenyu mapedza here kana musati mapedza ndoya ndokubatsirai ndiye ndiri pano tichikanya tose hatingarambi tichigara makadai handika ndizvoka ndo ndiri kuuya kuzokubatsira nditi muri pano mukanya nditi kanyai muri kukanya zvingani zvakawanekea saka ndiri mukapedza kukanya zvitina ndiri kuuya mwedzi hauperisa ndau yakuno ndoda kuti tinge muite musha wakanaka ndobatsira nemi saka mashemarienzi before zvimwe zvakawanda zvaitika zvemaelection nekudii nekuzenge zvinhu zvakanganisika I think this family ndofanira kuti ndidzoke pavari kuti achokwadi pamberi iwache hembe mutwinzi ndiwe ndikuwachirere mutwinzi asi mutwinzi kuti achokwadi urya ndika hausi kurya sadza iwe chichi kuitika upora nditi wakapedza here kosi asi wangosina kundisuwa here iwe ungosina kundishuwa here kuti sister shiri vaya vachandifunga wiri shuwa chitaura zvakanaka ko iwewo mutwinzi chitaura ungosina kundisuwa here ungandisuwa shuwa saka ndokuona irini pera kwemwedzi ndouya tovaka toshara kuti tovaka papa nditi ndodzoka saka guys bye bye matwins tikudzoka matwins bye bye